Champerigori. My name is Jules to the Spirit of Sassy, baby. Okay, it's English, it's aka Mkadzomun and Diripano, Baginim Kinerawasu. And it's our time where we have our guest of the week, Pasingura Nights. Yes, Vanetwa Ivo Mkoma Ekta Bravo Matovo. Zviseko chimdara. All right, I think there's a problem with our connection. We're going to try to get in touch with them again. Yeah. Ukasanakirwa negitari pasungura hapana zvaunenge uri kuita Hector Bravo andozotovhunza kuti seifamba. Right, ndofunga tata anawo manje. Mukoma Hector. Hello Maradiko DJ. Aiwa boss kuti tine mfaro kwazo kuti tinge tine minhasi unoyo pa Diamond FM. Aiwa ndinopa kutenda kukuru kwazo zvakanyanya. Anditika. Asi chekutanga asati atanga nyaya dzedu. Ida kuti vhururu kupisa kamudari. Vhururu kupisa kasidona critic ndo vaneye ndo vakutopisa wacho vavo. Muri kuziya mudara. Ndo varikutopisa wacho vavo. Right. Saka manje Nkoma, chekutanga pazita apa muno actor here kana ndore pachitupa? Ndere kubasa. Ndere kubasa. Ndere kubasa because my actor hafi mdara kana akafa kuti muriro barati hapo. Saka rakabvepi kozita iri? Rakabva kubva muna zita rangu rekuberekwa ndoti Brave Matovo ndofune. Alright. Ndore pachitupa iro saka maekta akazobvawo pamusikazi wabva ebasa. Mutobvuma ito nemusikazi. Obviously kuati kunotoda musikazi wamudhara kana usina musikazi wako kwasi kuita ati. Unoita kumhanyidza jere zviramba dzigare dziri kumberi kwezvese. Handiti. Inoteera kumashure kwayo. Aha. Saka zvekuimba zvakatanga seiko? Kutaura chokwadi zvakangotanga I think ndanga kumagrade 4-5 ikoko. Taingokwanisa kungoteedzerawo music yaingotwaona vangu vakuru vedu vakatanga kugara mundimo. Saka zvakaramba zvichingotinspire zvekutoti takapedzisira takuti pane pabudisa
ndiyo muimbi wega wega wandendifarira yakugara zve1 hour ndichiteerera kaseti iroro serineseti ndingobva ipapo kutoenda kumombe ndeda kutorova dzese saka zvakandifambisa vakawanda kuti vakamboti aiwa mbotiwayawo something bhozi iwo nezvaunogona kungoitawo mulife mako saka ndomatangira zvakaita iwani. Saka tingati mune makore mangani muchiimba manje? Makore ati one day bhozi ndakatanga ndiri mabhendi evamwe ndichibatsira nawo nevamwe vaini kusvikira ndazoti vorega ndichivesawo chiveso changu ndikwanise kubikawo ndega semunhu anenge awana muroora munyowani. Alright. Ndio matangira ndakashanda navaini vakati one day ndivabatsirawo maproject avo saka ndakabva ndamboti rega ndimbozvirumurawo ndimbotorawo yangu nzira ndione kuti handikwanisi kusvika kwakasvika vamwe. Saka ndingada kuziva kuti mane maalbums mangani? Ndine 2 masingle ekutanga ndakatanga nawo first project yangu, then ndine album randiri kuburisa izvi rine song yamaplayer pakutanga riri kubuda mavhiki I think next week rinenge rabuda. Next week apa? Album rangu rinenge riri kubuda next week apa. Ndo album reChristmas here? Ndo reChristmas changoti vanhu vaone kumbojamba sokuti nguva yanga yati redo iyo project yanga iri 2019 ye2 singles saka tandichivapagurire gore rino kuti vapinde muna 2024 vachijavula zvakasimba. Alright. Asi tisati alright. Rakabata muchakunanzwa ega ega. Okay. Saka manje tisati tadzika nemasongs manyowani acho, pane kambo kamakamboimba kekuti makuna makanyora zvadii apa? makuna ndezvakambotaura ndikazwa iya kuti zvinotobva vandikazwa iyoyi ende pane zvimwe zvakatoitika inotori zvinhu zvakatoitika saka ndakabva ndangoitireka ndichikoigadzira iri song. Makuna itori true story yakatoitika but hatitotauriri nemazita kuti zvakaitika kunani but zvakatoitika. It as well. Muridzi wayo andoiziva kuti yakaimbirwa inini. Oh, saka patori nenyaya. Saka pane pati chazouya kuti mugore ratikubata yayo iri wese. Alright. Iyo iri wese tinoimbisa kuti vanhu vagare vagadzirira ipapo because hayo akana neniro ndinakidzawo. Regai tigadzirire. Yeah. Kokamboke kuti zvipo huvhinyi? Ya zvipo futi zvipo yakaita pakuti pane vanhu ndakambotaurirawo vamwe vaindidzikisirawo ndikataura kuti handambozama chakati ndimboitawo album rangu saka vakaratidza kukurukuradza kuti handikwanisi kuita chimwe chinhu mulife nongu because akapfeka zvokuwira pasi munhu andaitaurira nyaya iyoyo kuti ukaita chinhu chinobatika izvi. Saka apa ndakaitoti iri message kuti aiziva kuti aiwa munhu nemunhu unenge ane zvaanenge akabata but inayo yongoti tinozara mumurema matinenge mutazvara toona patine zvipo zvakasiyana but tiri vana vemunhu wani. Saka urama pako unozvara pavana varo. Saka zvichidaro munoti kudii nevanhu vanofamba vachidzikisira vamwe vanhu matarenda vachiudza vanhu kuti iwo haufi wakadai so, iwo haufi wakasvika level rakadai, haufi wakaita the best sungura artist ever, haufi wakabudira muchikoro uri dofo chichi. Munoti kudii nevanhu vakadaro ende uri munhu unenge waudzwa izvozvo unofanira kuzvitora sei? Simba radzo yangu iri pakuti vanhu vakatasirawo vanodzikisira vamwe vanodiwa mulife. Because naye pasina vanhu vanodzikisira chero mudeni DJ pamuri papo. But nenyaya yekuti maitodzi hamusi makaita zvakati makatry kuachiva something kuprove them wrong. Saka vanhu vanodzikisira vanotodiwa mulife because kana vakasavapo hatisi moto. Munyepi hatimboite moto ba.
eundo ndosaka nditi bhiri kupisa kuti amunyepi saka unoproduce masongs enyu ndiani? ayo masingles ekutanga ndakaita nozi ndakamwaita zita nozi but neanamenti ambamo inozi live sound studio kwandakaitira project yekutanga then yechi2 album riri kuuya ndakaitira kunonzi Kafu studio inoproducwa namukoma Fanuel Kamkomi. Alright. Saka pare zvino muri best kupi? Riri best kuSouth Africa kunonzi Polokwane. Alright. Right. Tinongoti tingoyodza vateereri kuti makateerera Gine Mukendera wasu Diamond FM and tiri pachirongwa chatinoti sungura naitsa. Watinawo nhasi guest wedu of the week ndi actor Bravo Mavoto. Vanofamba The Lucky Matovoo, yes, sorry. Matovoo vanofamba The Lucky Stars ndiwo guest wedu of the week. Ini ndoitwa DJ Critic Igwentry alongside Speed of the Zazi, baby. Ovio Vrgudisa. All right. Tiri papapo. Mkoma. Ndanoda kuzwa panoti Bravo apo. Rakapinda sei? Actor Bravo. Bravo wakapinda sei pana actor apo? Bravo akapinda kubva muna Brave Matovoo. Vazhinji vaingondidaidza kuti Bravo pandisikura kuchikoro saka kuti ndakabva ndazongoti actor Bravo Matovoo kuti zvibva zvakurimika sense tongoti bhiripisa. Saka aipisa pakati pamukoma Tongai Moyo namukoma Alec Macheso. Mukoma Tongai Moyo vachiri vapenyu ndiani vamainyanya kukuza kana kuti akomana ndo chibaba changu pakati pavo vari vaviri? Vese vanga vari mbada but ndaimhanya nebhiza rinozi Alec Macheso rakandinspire zvakanyanya. Zvekudaro here chibaba? But kana une waunoda hazvichazvizi kunzwa Mwari mwazvire kuti uyu munhu akaipa. Nanzwa. Because anenge kushayisa yehope because vanhu vaya vaichinjana vakatombotirarisa nebvutsi rimwe gore takatemba. Muchitogomana. Yese ndongoti anga ari madhodha but ini ndaimhanya namudhara Alex. But ndese kuti ndaivada futi but ndaivada zvakasiyana. Saka alright, tombotarisa band renyu imimi kuti band renyu re Lucky Stars rine members mangani and imbotozoti rine members mangani? So far band rine members anokwana kuita 4. Okay. But kazhinji tinoshanda nama-session musician ndi vatinorekodha navo but wandinoti uyu ndewangu ndendinaye nguva zhinji chero pati zvako e1. Okay. Anonzi Walton Mukombwe kana kuti Madebede aimboridza pafestifara yavo ndewangu. Saka muri 4 kudaro, vari 4 kudaro zviri kunyatsoshandika zvakanaka hazvo? Zviri kushandika but kungoti munomboziva kuti kana munhu uchiri kudyara mbeswa so hauzozivi kuti zuva richakapisa zviyo zvangu here kana kuti kwete but so far chatichinoita sure kuti zvinogona kusvibirira kuita green. But tarisiro ndiyo yekutongoti munhu wese achitanga chinhu unenge achida kuti asvike kwakasvika vamwe but nyadenga ndivanomwe vatisisa panguva yacho iyoyo but tarisiro tetiinayo. Sungura yenyu saka tinoiti isungura ipi yacho traditional here dzana dembo zoraya na zvakata here kana kuti dendera adzana mukoma Simon Chopa Chimbetu? Yedu isusu musanganiswa because tikaisa akaringa tinoita inoziti imwe mataiti ese marweko tinoita muutayo hwedu kuti ungotesta good. Munomixa?
dzinomixa asi patakarerekera chaiko chaiko ndiko kukunana dembo namacheso natonga iko kuti tingomixa ikoko nana mudhara makosibanda. Saka nekudaro veruzhinji vari kutambira seko music yenyu ku South Africa uko? So far tiri kupisa. Alright. Kuti bviriri chaiko ndokwatiri kupita hatiri kupisa zvakanyanya zvokuti tikuona kuti album ratirikugadzira iri rachatistafa nerimwe levo. Tiri kutambirika zvakanyanya. Saka macharenji amuri kusangana nawo muindustry mimi hamungati ndo zvinenga mupini zviri kutadzisai kuti musvike pamuroda chaipo chaipo muindustry ngeapi? Kana kuti zviri nyore hazvo? Matambudziko akawanda. Semwana unenge wabva muyadzi yemamudhara ndodza wakure mwana wangu chita unovaka musha wako. Pane pachidiwa mbadza, panodiwa mbeu, panodiwa mombe dzacho dzokurimisa. Saka machallenges achakakura. Machallenges achakakura but tinoimba kuti tichangokunda makundiro akaita vamwe sezvo timbosangana navanhu vanotibvirire kupisa semiso. Handitika. So tauti tiyotize zvakare kune vachangobva kutibata kuti makateerera Diamond FM pasungura nights tiri muchikamu che guest of the week actor Bravo Matovo vanofamba ne the Lucky Stars. Mukoma dauti ndinzwo kubva kwamuri kuti painternet pari kushandika napo here zvakanaka pakufambisa music yenyu? Internet yakanaka yakaipa nerimwe side but kunesore vachirida kuzikanwawo tiri kupusha because tikaturikawo paYouTube maviewers vanenge vachiwandawo kuratidza kuti vanenge music yako inenge ichifamba ichipinda muvanhu vanoramba vachitokufolowa kuti zvichienda kumberi. Then kune vakagadzirawo mazita avo sometimes zvinenge zvichivaita nge zviri kuvakanganisa basa ravo but neimwe nzira kwatiri isusu tinoona zviri kufamba zvakanaka. Pane pamataura muchiti yakaipira papi internet? Internet yakaipira pakuti sometimes unogona kumbudisa like album handiti usati waisa pachanel yako umwe unenge atoturika pachanel yake paunozoisa iwewe kuise pachanel yako unenge uita copyright. Saka panobuda maro yauchizi anouya achibhadhara kumunhu uya watanga kudii watakautumira kuuploada music yako iwewe. Saka iwewe semuimbi hauna chaunozogona kuwana pamusoro pazo. Ndo payakaipira but isusu tinongoramba takangosizinya tichingoenda kusvika tadhimira waya yacho iri kumberi. Saka tingati piracy ichiriko here zvakandodaro? Piracy ndo yakanyanya. Kuti kudaro here mukoma? Piracy zonambotaura kuti piracy inoipira kumunhu akagadzira zviita kudhara. Kune vanhu asarida kusumuka inenge yakamunakira but panotanga kuzitamwa inenge yamushadira. Saka inongoramba riri gonye rinoramba richiodza muti kuti udoni. Asi zvakadaro mashows muri kuita here? Asati taita mashows. Okay. Munyaya yemapadza kuti nongosati wawana zvikwaniso zvakakwana kuti ukwanise kumira asi kuti unochitoshuvirawo kuti ukaonawo vanokwanisa kukubatsiridzawo kuti hapana wangu rega ndikusindaidze kuti usvikapo sezvo chinhu chara chimwe achitanyinda. But tinoshuvire kuti pamberi apo takagwarira tiri kupinda tangoita mashows. Tiri ipapo mukoma tichipendera chirongwa chedu. Vanenge vachida kuzokubatai vanokubatai panhamba dzipi uyezve masocial media handles enyu? Kana vanhu vachida kukufollowai vanokufollowai pamasocial media handle platforms api acho? Ndinowanikwa paTikTok yakanzi Edgar Bravo. Ndinowanikwa paFacebook
yakanzi Brave Actor Matovoo. YouTube yakanzi Actor Bravo zvakare. Patinoturika mabasa edu atiita ipapo. Zvakangodaro. Zvakangodaro zviri yani Instagram zvakare. Alright. Instagram Actor Bravo. Okay. Aiwa, tinotenda kwazvo nekunge muri pachirongwa chedu chino ichi chesungura nights seguest wedu of the week muzwara nhasi. Notenda inini mapisa ndimi muri kupisa. Handiti. Makanyanya. Muchitendei baba maita basa nekungamineso. Aiwa, tinokutendai ndimatikoshesi. Kekupedzisira itaiti vhuru kupisa. Kupisa. Saka takupendera chirongwa chedu nekambo kanonzi zvipo. Aiwa, tinotenda maita basa. Tinotenda chose. Zvipo from Koma Actor Bravo Matovoo. Magara mbiru. Show them Gara Sungura is here to stay. Yes, I am. Ugaona mumaji dabura ndio mugana ubatire. Ugaji simutira nepa ukama. Ugaona mumaji shubika ndio mugana ubatire. Ugaji simutira nepa ukama. Ugaona mumaji chema ndio mugana umunyaraze. Ugaji simutira nepa ipi. Ugaona mumaji chema ndio mugana umunyaraze. Ugaji simutira nepa ipi. Waita chakanaka wachara pakaorera. Waita chakanaka wachara pakaorera. Waita chakanaka wapatsawo musiki. Uchiona Actor achida kuti asimuke, asiti kuti umutsipirire pasi, ita kuti asimuke wasvike pawakasvika ipapo. Aone kuti zvakanaka here izvozvo. Unhu wemunhu ndiwo unomupa ruremekedzo. Unhu wemunhu ndiwo unomupa ruremekedzo. Siyabonga kakulu Frankie Gumbo, siyabonga kakulu kunemi ma-DJ, siyabonga kakulu iwe naibhosi Ngora, siyabonga kakulu kwamuri vamunenza.
Simon Nyakatangure, Triple H, anofamba akabata Sando Ombe, Yoka Father 10 years Obet Mangani Wani munu anoriza gitare Unge anezi kuno 10 kusaidi wani Soda Varisa ne mangoma Vanate boss Makombiuta Soda mdara